Ladies and gentlemen, iyambiro kumadrivers ese kuti dai mazamawo kudzora speed pamuri kudriva mumugwagwa umo nekuti njodzi dzemumugwagwa dzapedza vanhu following Chitungwiza road accident claiming 17 lives. Today we have another 3 horrific accidents recorded in less than 24 hours. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV. Pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, mhepo dzaAugust dzasimuka. Iyambiro kumadrivers ese kuti pamuchadriva try kungodzorawo speed nekuti kumhanya handi kusvika, upenyu ndihwo hunokosha. We have recorded 3 horrific accidents in less than 24 hours, while the country is still mourning the Chitungwiza accident which claimed 17 lives. Report says nezuro manheru pane Honda Fit yakaita tsaona mushure mekunge yakatwa ne-truck muna Bulawayo Road pabridge riri next to Kuwadzana extension 10 off. Honda Fit iyi inonzi yakakatwa negonyeti, saka mukuzama kunzvenga gonyeti iri ndipo payakaluza control ndokunowira mubridge. Some report says munhu wacho akafa and some are say mupenyu. Uye painzi panga paine situation yaitoda crane kuti mota iyoyo inge ichibuditswa mubridge mayanga yawira. Then another accident happened early today at Rattenberg near Rutenga along Beit Bridge Masvingo Road. Mushure mekunge bus ranga richibva kuSouth Africa rakudubuka rikakuvadza vanhu vakawanda. ZRP will release statement and full details of the accident. Then last update on these 3 accidents. The accident ye-fuel tanker recompany ye-AD iro radonha early this morning zvakare mumugwagwa unobatanidza Gweru neMvuma kuChiuru Manzi in Midlands Province. Reports say driver with-truck akuvara zvakaipisisa amhanyiswa kuchipatara. Police were at the scene to prevent people from taking leaking fuel, which may be dangerous considering the fuel is highly flammable. Ladies and gentlemen, ndoma updates andanga ndakakubatirai muzuva ranhasi. Ngatisangane mucomment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro petsaona dziri kuitika mumugwagwa munguva ino yatiri.